Ndotanga nekubvunza imimi tete kuti sekuru Chigochamazizi makavaziya semi? Sekuru Chigochamazizi ndakavaziyawo pasocial media. Kashinge pashinzi pane munhu akambinga pamagasi. Saka ndakazobvunzwa nemushamwari yangu zvinoita futi chimboenda unotrayeko ndomawira ndakaita kuno. Alright. Imimi chakazoita kuti muchiuya kwasekuru Chigochamazizi chii? Chakaita kuti ndiuye kunoku ndechekuti inini ndakaona baba paFacebook vachinzi vanoita zvekutengesa mastands, vachiti ndinoita zvekutengesa mastand kwaSly Media TV. Ndatanga kutaura navo, tichitaura navo kudaro vakati ini ndowanikwa wanzi kumacheni mutaundi. Patatombofambirana ikoko, patanonyorana basa, vachiti stand yangu ndonokuvakidzai chichi. Baba vandopatakabva ndatanga kuvapa mari ndikati zvinoita here kubhadhara chikamu. Wezi ini sezvino handigari kupi, handigari kuno. Ndinoita ndichikrosa ndichidzoka ndichikrosa zvikanzi zvinoita. Baba vandaitaura navo dhimoi nguva yange ndichida vanonzivani vayekuya nemari. Vanonzi vani zita ravo? Zita ravo ndongoziva kuti vanonziva seneme yavo ndoyandoziva ndaishandisa. Seneme yavo ndoyandaishandisa. Seneme yavo ndoyandaishandisa. But ivo pavaindifonera vaiti uyai nemari. Ndichingoti stand yainzi kuti mari yamakazenge mawirira yainzi 13,000. Pa 13,000 ndikatanga kuvapa 7,000. Ndazopa mari yangu yaisara 500. Pa 500 baba ndakabva ndavati ndiri kuuya muna August. Ndiri kuuya muna August ndichipedzisa. Kusvika muna August ndakauya kupera kwaAugust. Ndobva ndavafonera tichinorakidzana stand iyi. Zvikanzi ini ndiri busy. Ndichange ndichiita se ndichasangana nemunhu wamuchapa mari. After 3 days ndichamupa chi ndomufumo uye tonorakidzana stand. Vandati chiunzena bva vandipa nhamba dzemunhu wandichanosangana naye. Ndobva ndamupa mari. Ndamupa mari munhu iyewe. Ivo manje zuva rekutanga ndakavafonera manhero achona munhu wamaunza mari vaiwanira zvikanzi eya. Manhero achona mangwana achona kuswera mangwana achona foni yavo haichaite. Kuswera mangwana foni haichaite ndokandakabva ndaenda kuofisi yavaiti yavo mutaundi. Baba vandopa wakabva vanzi munhu wamuri kutaura hatimuzivi panesu. Anomboita nezvei? Ndakati anoita nezvemastands. Zvikanzi aiwa pano hatina munhu akaita se akadaro. Foni yavo kuifona haichaite, kuisa meseji haichaite. Ndokandakabva ndaonawo sekuru ava ndikati aiwa inini ndoita sei? Mari iyi yakaenda mari yakaita sei? Yakawanda. Kuvafonera baba havachadaire foni, foni yavo haichatoita isitombori musystem. Ndokandakabva ndati aya izvi akutoda kuti tiite sei? Nditsvage zvekuita. Ndokandakaona sekuru, sekuru akanditi aiwa iwe muzukuru mari ichatsvagwa nemunhu anenge aita sei watinenge tagadzirawo. Nemari yako ichadzoka. Ndiwo magadziro. Saka pawakagadzira ndakabva ndabva kunobva ndadzokera South. Ndadzokera kudaro ndopandakazoti papera ndofunga 2 to 3 weeks anga ari manhero ndobva ndatanga kunzwa kufonerwa. Ndakati ko munhu anondifonera kumanhero kuno ndiani? Apa foni nhamba dzangu dziri dzekupi? Dzekuno. Vandafonerwa amene ndimai ava vakandifonera. Zvikanzi ndimi munonzi Melo here? Ndikati ndini. Zvikanzi tokumbira kutaura nemi tinoonana here? Ndakati manje kwandiri ndiri kuchi? Ndiri kubasa. Ngati noonana naye. Ndakati ndosara nevana. Plus nyaya yachona ndeyei ine ndiri kuno kuSouth muri kuchi?
Zimbabwe. Ndo pandakazofonerwa zvikanzi vakakata foni vakazofona mangwana acho vachitonga vanhu vakawanda zvikanzi uyai titaure maererano nenyaya dzakaitika. Ndikati ini ndiri kusauti kuno transport handiwane yekuya kupi ikoko. Zvikanzi uyai titaure mari yebhasi chitsvage pekuti tokutumira pabhasi here totumira pai. Ndobva vatumira ndandavapa kuti achitumire pabhasi mari ndobva vatumira mari ndobva ndadzoka ini ndakaya mari mwesuru. Ndaya mari mwesuru kudaro ndobva zvanzi toonana sei. Ndakati ndogara kuGlenview 7 mhatso imi munogaripi. Zvikanzi ini apa vanga vataura here muri kusaudza kuti takamaitengeserana nayeStand. Havana kunditaurira vakazonditaurira tasangana. Kwemaigokwira bhazi semusiri kuziva vanhu vamuri kunosangana navo kuti inyaya chakaitika ndechekuti ndofunga vaisada kutondiudza bhozi ndairamba kuuya kuno ndaitoramba ndichoti aiwa ini handiuyi ikoko ndakabva koko muchi maimhanya ndoda kushanda kuno ndosara nevana ndoita zvekushandira munhu ndomawira ndakazoita saka ndakauya ava mai ava ndo vakauya kuGlenview ikoko nevanati tete vavo vakauya navo zvikanzi mama ini tano hanzi iri kurwara iri kuti iri kuona imi mumasomeni hanzi mune mari yamakamupa yeStand. Ndikati hanzvadzi yenyu yaitinotengesera maStand ndikaipa mari yangu ndakamupedzisira mari yangu kumufonera foni yake haichaiti kumisira meseji hachapindure. Ndakaona zvandakaita indakatsvaga zvazano ichandodai mari yangu ndakati ndoda mari yangu ndoyandinoda kana vachidzosa mari yangu vanoonana naSekuru. Inini Stand makambe mairatidzwa here? Stand havana kana kune kundiratidza vakutanda kutopedzerana kuti tinoona Stand nekutobva tatotanga kutoita zvekuti Stand ivakwe ndokutotanga kunzvenga akatumira munhu pedzisai mari. Ndikati mari ndapedzisa zvikanzi kuswera mangwana chaiye munouya toenda tonoona totatidzana Stand. Pamaibhadhara mari maipawo marezidzera pandaibhadhara mari vane rimwe chete ravakandinyorera so pachibepa rimwe chimusi wandakabhadhara 7,000. makafira fomu here? Handina fomu randakafira takanyorerana kudai nababa vachindibira mari yangu. Saizvezvi munoda kuti zviitwe sei? Mbavha yenyu maibata muda kuti zviitwe sei? Imimi muri paSekuru Chigochamazizi zvinezvi pfungwa yenyu ndeyekuti zviite sei? Uye pamakauya kuGlenview makataurirana kuti chini? Ini chandodai mari yangu handina chandogona ini chandodai mari yangu. Vakaunza mari yangu vachasunungurwa naSekuru ndo vachavasunungura. Pamakauya kuGlenview makataurirana kuti chii? Pamakazoti handei kuna Sekuru vakandigadzira pavaya kuGlenview vakataura kuti hanzi kune mota kana kuti Stand imwe yemukoma wavo ichange ichitengeswa kuti zvinge zvichiita. Ini handinei nazvo handizivi nekuda kwezvezvi ndoda mari yangu ndandoda 13,000 yakakwana. Handizivi kuti vachaita chidimbu here kana kuti vachataurana naSekuru kuti todii asi mari ndo yandoda apa. Mukoma ndombouya kwamuri ukama hwenyu hwakamira sei nababa vari kunzi vakatora mari yevaridza? Vanoona varira pamukoma wangu tirivatevedzana tiri kwachiwa. Nyaya yakasvika sei kwamuri imimi yokuti ndaakurwara? Ndikatiwo mukoma wangu vane mhuri yavo vanogara kuWhite Cliff wadzana ndogara unoti unokatanga. So dambudziko iri rakatanga vaine mudzimai wavo kumba kwavo. Inini ndisiri aware of that one. By so doing maiguru nekuda kwokuti mumhuri pane zvinoitika zvimwe zvekusawadzana kwakanyatsoti kwesiri paukama vakaona zvakavasunungukira kuti vanoti fai inini ndini
ndinotevedza nevavo tikatoita sekublema kana kuti kupomera mhosva kuna mai guru nekuda kwokuti urwere uyu hwakatizinga watosvika pasiripo sezvamuri kungoona ndokusvika kukaita urwere uyu kwandiri ndindiwezwa kuti ndokubatikana kwokuita mukoma ndichizonzwawo nezvenyaya idzi kuti ndichibvunza kuti nyaya dzakamira sei ndichitsanangudzirwa kusvika tisvike pano pamwe tona tiri nazo. Pavakasvika kwamurimi vanga vakutoziva kuti inyaya yekuti vakabira munhu mari here kana kuti makambofamba semhuri muchinoti munhu ari kunzwa manyoka uyo adhairiya here kana kuti akarara nemukadzi womunhu here kana kuti makaziva sei kuti inyaya yekuba? Yeah, it's like mudzimai wavo anotsanangudza nhau dzekumboenda kuchipatara pesirawo pakuyewo ndichizoona urwere uyu ndichiona kuti pane zvimwe zvaunokwanisa kungoona kuti haizvizvi pane like foul play sikazozivi, then takazodecidawo kuti ngatifambei tione kuti tingabatsirike sei nekuti utano hwemunhu uyu hausisitorina kutomira zvakanaka. Tikazowirirana seizvozvo nemudzimai wano wamaiguru wangu ndobva mafamba ndobva tafamba tasvika kuno takafamba tikauya kuno kwasekuru tikasvikawo kuti sekuru tivatsanangudzire dambudziko redu ndobva tavatsanangudzira dambudziko redu saizvozvi zvakunoona homwe ndizvozvo tauyiwa nesu kuno kuti tizame kutsvaga rubatsiro shure monge tipomerawo mudzimai wavo nekunonoka kuti notifaya kuti urwere hwatokura ndiri vamwe ukama kuti vakavaziviswa havani nazvo ndini mumwe chete muine ari kwasakuurwere chayo saka tauya nesu kuno kutoita titsvagewo rubatsiro tibatsirike dambudziko retinaro. Alright. Amai mati murume wenyu ka? Zvane nguva yakadii zvinhu zvichiitika izvi? Ndingoverenga kuma 3 weeks. Nyaya yakasvika sei kwamuri imimi kuti imari dzandakatorera vanhu kana kuti pamakatanga kuona murume wenyu achizviitira sezvo zviri kuita izvi makataudzana sei? Takambotanga tamboenda kuchipatara. Taenda kuchipatara ndokuramba zvichiita sekudaro ndokumva iye rimwe zuva razuva rechipiri ndopakati tora foni iri apo utimbotora laini iyo ndozuva rekutanga kuti ndibata foni yake ndasingatombobata foni yake namba titora foni iyo nelaini iyo uzviise umwe ufonere anonzi nhamba dzakanzi melody stand ndiye munhu wandiri kuona mumaziso mangu ndiye munhu wandakavhara mari yake yeStand ndokuziva kwandakazvita kuti chiri kugadzirwa asi panguva isindaifungidzwa kuti pamwe manyuko. Muri munyanda basa renyu? Iro remastand irori vakatengesera vanhu vakatowanda mastands? Sekuti ndiro basa ravo takangororana tichingosiva kuti ndiro basa ravo. Vamwe vanhu vari kutoziva kuti vakutogara pamastands avakatengeserwa nemurume wenyu? Alright. Manzwa kuti muda kumelo ndiye andiri kuona mumaziso, makabvunza here kuti muri kumonera nyaya dzeizviya? Ndakavabvunza ndakati kumokuona melody mumaziso nemhaka yei zvikanzi aiwa ndada kuudza chokwadi mudzimai wangu ndokuti ndiri kudzimbikana ndiri kurwadziwa ndogona kufa. Melody uyu ndiri kumuona ndiye munhu wandakavhara mari yake ndakadya mari yake yakawanda asi handina kumuratidza stand yake handina kacha ndakatombomuratidza kana ndakangomutiza nemari yake zvakadaro. Mari yakauya kumba here? Asi vanhu vechirumewo handina kunyatsokuona kuti ndeipi mari yakanyatsokusvika kumba. 13,000 imari yakawanda kamakatoita musoro? Ndopakuzonetsana kwatakazoita zvokuti hama dzake dzakasenge dzakutozofungira kuti ndakamudyisa kuzosvika azosvika pakuti dzimwe dzakatoramba kutouya dzidiya uyu ndakakwanisa kuuya tambonetsanana nenyaya dzemari mudzimba dzevarume dzemunongozviziva kuti mari dzisati hadzisvike mudzimba saka hazvokuti ndingati mari yese yakasvika mumba aiwa ndinganyepa hangu.
pakutengesa mastand kwavanoita muri munyane office ndinongonzwawo iwe vemutauni iyoyo asi kuti ndingati ndakambosvikawo paofisi yakasati vanonzi vana anonzi Richard mukoma Richard taurai neni muri kupona here sure chii chakaitika nenyaya yemari yanhingi yamero vakandipa kunepo vakaita ndezvokuti stand yanga itoripo strobam saka kuti tushanisa kwatakaita mari hazviro kuti inini ndaida kuishandisa ndakazochira ndakuda tinoratidza stand iyo yanga yatengeswa nemuagenti saka kuti ndichokwanisa kuvaudza stand yakatengeswa indandazobata mari zvakandiremera nekuti hapana basa ringanda kuitawo munhu andaita naye zvemastenzi ainzi Shingirai akaenda kuuk akandikupa ndiri pataita zvinhu saka paakaenda patakaonawo mari yamaenda akandaona mukana kuti ndikwanisa kusurvive asi chasiri chinangwa chekuti mari iyoyo ndaida kuvhara nokuti stand yanga itoripo chinotika pamaagent hausiri wega unongowanzwa nezvestand iyo mune makati wandiri saka ndakatangirwa asi handiti kana uri agent ukatambira first deposit yemunhu unoinfoma muridzi westand mastands anga ari adeveloper mastands anga iri individual handiti kana muchizwa kuti zvinoenda kumaagents akawanda ichitengeswa iri stand imwe chete iwe haugoni kuramba uchitambira mari usina kuudza muridzi westand kuti iyezve ndatora 7,000 ranga ruchiva remari ruchiva haruna kutanga kuti stand yaenda rwakatanga stand isati yaenda kuramba uchitora uchidya mari iyo makadya nemudzimai wenyere pane zvimwe zvokuti nditaure varipoti ndakaidya sei zvimwe zvacho zvomunhu kuvhiringika patave zvinhu zvapasina nekuti vanhu vanoda kuziva kuti izvi mauda kuti idzorerwe nemudzimai wenyu achiziva pamwe zvichibata humwe upfumi hwenyu hwamuinawo hapasina chekunyara nokuti toda kutozivawo kuti one mari hamuna kuenda nayo kumba pakaita ruchiva rwemari ndezvo ndiwo chete vamakavhara era ndovimba kudaro nokuti aiwa hatitoda zvokuti muti ndovimba kudaro ndovega nekuti pataita pekutanga taitoita chese chaizvo mumwe wangu asataenda kuuk Shingirai zvashingi hazvina basa kana kuti makadya maisi mari nashingi here handina kudya nashingi saka shingi muri kumupinzire muti andikuti pese pataitengesa naye tangoita zviri straight saka panyaya kuti ndasina zvokuita ndaonawo mari iyoyo ndikati ndaonawo pekuti nditange nditoplan chikonzero ndichibvunza kuti mari makaiisa kupika ndezvekuti munhu amela aroda mari yake iripo here mari tine zvatana kuti titengese chii pane mota pane stand mota rudzii mota pane KB ila yasufa ndeyegore ripi ndeya 2005 ine value ivi value yayo inogona kusvika ma65 kostand stand mara mastand ikuna nawo Wycliffe iri muzita menyu naye amai mune stand iri muzita menyu imi muri kuti vari kuti vada kutengesa stand yamakatenga mese mari 2 vakadya mari vari vega imi muri kuti chii ndinozvitenda kuti titengese stand iyo ndoda kuti baba tine mhuri weupenyu hwemunhu wandifunda kuti vararama zvino uyu melo ari kuti mari hazvigoni kuti akusunungure kana iye asati awana mari yake stand inotengeswa rini
Mota inotengeswa ringi zvinotora nguva kuti zvitengeswe mazuva ano zvinhu zvakaoma muZimbabwe. Toita kutokumbirawo kutokumbirawo Mukapuhwa period kai munenge makuti zvanaka saka hatisinei naye nekuti upenyu hwamaida hwavepo. Ndizvo zvandakanyambotaura futi kuna sekuru. Ndikati vanhu ava mukavafungura izvezvi zvinoita here? Ndakati zvinoita here sekuru kuti munhu makamusunungura mari yangu inozouya here? Kana kuti urwere uyu vakasaini mari munogona kuzokudzosera here? Vakati handisi zvese zvavanogona, asi chana nchida akari mari ndo chana nchida. Saizvozvo chii chiri kuitika munyama yenyu? Kuchaya kupera simba. Zvakatanga sei? Ndakuti ndazvokumba. Ndipanda kugara kuti ndakufunga kukuza kwandikuita nekuburu kwanditoro. Ndakufunda kunguva ndazvoita. Vari kutaura zvokuti chamakazadzisa sekuti Melo ndiye akugadzirisai kwaenda kwasekuru Chigochamazizi. Makaziva sei? Ndakaziva nekuti ndaivhunduka manheru ndamuona ndatanga kundorova neshamhu ende handina munhu wanga ndakaitira chisoti chakadaro chokuti ndikafungira ndosaka ndakafunga dii. Saka makazozvisisa sei nyaya kuna dzimai venyu? Ndakauza kuti nekuti iwo kwakataramba chinaenda kukiriniki ndakaona ndakutopinda dzimai basi ndakati imoa ndikutofungira inenera paupedza ndokuruka chidai ari achichema chiti madai muno ndomupa mari yake kutazvinomupa mari yavo. Saka ndakati chitora laini izvi kuti ndandiri shuwa asi kuti ndaitini kuita kwanga kakufeya kuti hazvisiko kwei. Saka semunhu angani hashauri mari yake haana kuda kutenderera kuti iye pane zvaakaita. Sachii chamadzidza baba? Ndakadzidza zvichiva neutsotsi zvakaipa. Kungoitawo sinonotiregerera handichazviiti ndinomatsana kuita zvakadaro handisati ndakuita zvangu zviri straight zvandisvitsa pasi ripo kuna adzimai venyu. Ndikumbira uregerero kumba iyi mari yaishanda asi kushanda kwayo ndaiva chidimbu chekuti haana kuziva pakambike pane mari yakawanda kudaro inenge yawanika. Ndangoramisa upenyu hwangodaro ngooneka paribatwa kutumara but vasingaitoziva kuti pane mari yakawanda yafanira kudarika mafungiro avaita kuti ndozvikuita. Imwe yakaenda kugirlfriend? Hongu tori nomwana. Adzimai arikuzviziva here izvo? Ndasandakaudza.
saizvezvi asi musina kuuya negirlfriend kunoko nekuti ndo wamakadya naye mari kaikera muona kana kumuona mari yacho pakatangira kudzikira ndaizomuona anti maiziva kwaigara mbakagara izvozvi Heathcliff huko tani time nekuti ndikafona anenge aita zvekuti murume wangu akuuya here murume wangu izvo zvatingakundi tatangaitawo mumwe handizivi munoziva sei kuti mwana waainaye ndewenyu nekuti izvi maakuudzoka zvekuti murume wangu vaita akasiri munhu mataraita bati atakatakana zvikapaite mwana nguva yakadi muchidana negirlfriend iyo 2 years saka mwana akura zvakadi mwana ane 1 inch asi unodziza asi unodziza right uyu ari kuti aroda mari yake poitwa sei kuti musunungurwe tete dzokorerai zvamataura zviya tetemero matichii panyaya yemari yenyu ndatinoda mari yangu vakasa mari yangu apa chuira vati vada kutengesa mota neStand ina ndichinoinazvo ndavaise mari yangu apa ava vanga vataura sekuru akati vane shoma yavandenge vanzi vachauya naye rikanti vauya naye amene iyo mari iyoyo ndoyandicha kana vainayo sekuru anga tanzi chapiwa iyoyo vozopedzisa vakasauya tinongozvidzosa futi kana sekuru vati vanogona kuzvidzosa vanongovadzosa vanongovadzoserai pane mari here iri kutaurwa namero mukadzi wacho anga achiti hana ivo ndo vanga vachanzi iripo kuita mhene kuti vanayo here asi mukadzi wacho anga achiti izvi zvatina mari asi zvinhu zvachona zviri mutengwa pane mari here kudiwa namero nayo yamungakwanisa kunyengetedza mero nayo kuti adzore mwoyo kuti mugone kusunungurwa muchitsvaga imwe muchitengesa zvamuda kutengesa ini nangu ndisingazive mukurukura kwavo iwo nemunhu wavo pamwe pandiri kushoma vamudiki mauya nemari pane zvizi hatina mari yatakabata zvinhu zvatiri nechimbo nazvo kuti zvingakwanisa kusunungura mukoma ndiyo yeStand yamanzwa tichitaura nezvayo yavo nenzima yavo nemhando yemotikari yavatsanangudza nezvayo tichivhaluwa ende ndiri kuona sekuti hazvisi kunonatso kuti geje kurava pane mukana kuti tingazoedra 1 or 1 something kuti tinyatsonoti geje pamari iri kudiwa kuti tidzorere kuna mudzimai mero kuti mukoma wabatsirike pana vari kutaura nezvayo but for the meantime hatina hedu patakabata kuti tingakwanise kumbonyaradzawo mero kana uya ari kutaura tisinge chitongo chemuona kuti ambotiregerera situation iripo irifunga kuiona asi zvekare tinokwanisa kuwashuwana nenzira dzinoita kuti tinzwisisane hatinzwisisewo kuti this time around tinokwanisa kuti aone midziyo yakutaura nezvayo neStand watitaura nezvayo tokwanisa kuita kana nenzira nepolice case mukati kuita kuti tigokwanisa kuti tinge tichimudzorera mari nyakupara mhosva munhu arida mari yake kauya mune imwe yamauya nayo here because maita zvinhu zvenyu mega muningina asipo naadzimai vasipo pamwe pane imwe yamakaviga samwe zvakamira sei maigira melo mari mukoma haari mari zvayakutatsvukada handifungi kana pane mari hapatori napo mari iwo handifunga nemari kutova ndirina mari dzese zvatochakaenda chisikaachokudzesa asi handina kana mari kawanda uchabhatira kawanda
mazvinzwa kuti hapana mari. Mazvinzwa kuti hapana mari ka. Zvekunzwa kuti hapana mari ndazvinzwa. Sekuru vanongopedzera vachitaura nasekuru semataura vangamboita kuti inini ndinokwanisa kutengesa zvinhu zvavo, asi meantime vakangodzoka futi pano muchiti hakuna mari kana kuti mari yauya ndinozvidzosera futi kwavari. Alright. Aiwa tinotenda uri kuredio yaperera pana. Regai ndiende kuna sekuru ndinonzwawo kuti vari kutiwo kuti asichandozanje kuti sekuru vanoti ivo hapana zvavanokwanisa kuita, imimi musina kuvaudzawo zvekuita. Saka regai tinzwa kuti tinokwanisa kupinda imimi nene here mudare imomo tichinonzwa kuti imi nasekuru munowirirana kuti kudii. Auya muzukuru wenyu sekuru, taita hurukuro naye, ataura chichemo chake nekubirwa kwaakaita. Murume tamuona ari kutambudzika, ari kushushikana, ari kurwadziwa, ari kurutsa, ari kuzviitira tsvina. Asi hapana chaauya nacho kuti aripire muzukuru wenyu akauya kudare renyu achizotaura kuti ndakabirwa mari nestand yandaitenga kwaari, ndakatengeserwa chinhu pasina. Zvino mwanasikana ari kutaura kuti waina handisida kuti vasunungurwe vasina chavandipa. Tadzoka kwamuri sekuru kuti tinzwe kuti munopfuurira mberi sei, munowirirana sei nemuzukuru wenyu melo ari muno. Zvino ina handina mazwi mazhinji mukuru wangu, ndichinge ndakakuringisa pamberi pouso wako. Ndiwo wakauya mukati rinodaro kuti chema neraunochema naro. Zvino raunochema naro ndo randatekaidza pamberi pouso wako. Zvino zvaratekaira ina handina chokuita pamusoro paro, nokuti ina handiripirwe newe mukuru wangu. Ndakakupangira zuva rimwe chete raukapinda mukati mematare kuti ini ndinoripirwa nemukororo wako, handiro? Zvino ndinotarisa chiripiro changu kubva kumukororo wako, kwete kubva kwauri pamberi pouso wako. Ndakakupangira pamberi pouso wako kuti nhau yauda kutekedza haidetsi yenyoro, nokuti iwe wairasa makwati, handiro? Zvino randinoda pamberi pouso wako munofanira kuyanana. Mayanana ndogadzirisa nhau yenyu, handisunungure mupwero wangu kana iwe usina chawakachemera mukati mematare, kana ini satateguru wako ndisina rimwe chete randagamuchidzwa mukati memaoko wangu, nokuti igwenzi randikatekaidza ndo mazva ndiri kupangira mupwero wangu. Zvanzi ini nasekuru handikwanise kuti ndinge ndichinosunungura mbavha yakakubira kana iwewe usina kuwana zvawakauya uchichemera mukati medare. Hanzi ini kugadzira kwandinenge ndaita mbavha ndinenge ndichiitira kuti iwe ugone kuwana zvinhu zvako kana kurikavha mari yako yaunenge wakabirwa. Saka kana iwe ukange watiri kumunzwira tsitsi wakuda kuti asunungurwe, hanzi aiwa hazvina kuipa, asi ini handikwanise kuti ndikusunungure kana ini ndisati ndaono muripo wangu, nokuti ndakakuudza kubva pakutanga kuti kana ndichigadzira mbavha iwewe hausiriwo unondibhadhara, ini ndinobhadharwa nembavha nebasa randinenge ndaita. Tinotenda sekuru, ndozvichaizvo zvamukareva. Zvino munoenda moyanana moronga rimwe chete pamberi pouso wenyu, moya monditekaidzira, ndotekaidza iroro. Zvino ini ndakupandira pamberi pouso wako kuti aiwa ina handisunungure ndisina mugovo wangu mupwero wangu, handiro? Hanzi ndikukutaurira pano kuti handikwanise kusunungura tasati ndawana yangu. Kana imi mune kumwe kutaurirana kwamuri kukwanisa kunge muchiitirana nembavha yako, zvanzi munoenda hei munotaurirana. Kana mataurirana mozodzoka kwandiri, ini ndichionawo muripo wangu. Asi kana mukange matadza kuwirirana muchiti iwo uri kuda kutanga waripirwa mari yako, sekuru vari kuti ndo zvandinomirira ndizvitange zvazadziswa izvozvo. Ivo vanga vachireva kuti ivo vane zvipo zvavada unotengesa, kana vachinge vanotengesa mari yangu yodzoka, voya vachindipa mari yangu. Ndiro mupwero wangu unotekedza ramunenge matekaidza, nichangu kundipandira ramunenge maronga pamberi pouso wangu wenyu, handiro? Hanzi aiwa kana vataura vachidaro zvakanaka, imi michiendai munomirira zuva raanenge akupai kuti ari kukupai rakuudzai kuti achaunza mari yenyu. Kana achinge aunza mari yenyu modzoka muno mumatare kuitira kuti akwanise kusunungurwa. Tinotenda ivo vanga vatanzi sekuru vasunungura kukwanisa kunotengesa zvinhu zvavada unotengesa. Zvino mupwero wangu ndakasunungura ndisina wangu mugovo, pane randaita? Sekuru vari kuti ina handikwanise kuti tisunungure ndisina changu chandati ndawana.
Ndinotegedzeka mpwere wangu. Hanzi ini ndoda kuti ndigadzire zvinhu zvinogadzirika. Randikakupandira mukati mematare ndora ndinofamba naro mpwere wangu. Zvandakatsanangura kubva pakutanga wauya mukati medare ndo zvatinoda kuti iwe wakatenderana nazvo ukataiwa tateguru gadzira yandiro. iwe wakatenderana nazvo ndisati tagadzira ukataiwa vasekuru enderera mberi nebasa. Ndora ndinotengaidza mpwere. Saka izvozvo ndo zvandinotarisira kuti zvinofanira kuti zvizadziswe. Munoronga muri pamwe chete handiro. Saka mucharonga zvamunenge maronga moya mozadzisa mukati medare kuti paone kusunungurwa. Tinotenda. Ndo mazwi mpwere wangu. Zvakanaka muzukuru. Handina rushidze ndopandana newe pamberi pouso wako. Totenda sekuru. Tokone madzoka.